tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, tichimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichimba zvekare kuti makatanga gore renyu zvakanaka, igore rokusungunura nokutora. Tiri kutora maropafadzo edu atakagadzirirwa ari muna muponesi Jesu. Tiri kutora maropafadzo iwayo. Haleluya. Zvose zvatakarongerwa naMwari, zvose zvatakapiwa naMwari, hapana chimwe chazvo chatisiri kutora. Kureva kuti unofanira kuziva shoko raMwari, nokuti shoko raMwari ndo maunoona maropafadzo iwayo. Shoko raMwari ndo rinokuzivisa maropafadzo awakapiwa iwayo. Unofanira kuziva shoko iri, unofanira kurinzwisisa, rinofanira kuwanda mauri, sezvinotaura Pauro kuna kuvaKorose. Aiti shoko ramuponesi ngarigare mamuri, riwande. Mwari vanoudza Joshua, naJoshua yekutanga ndimaisere, kwai bhuku iyo murayiro haifaniri kubva pamuromo wako. Haleluya. Asi unofanira kuifungisisa masikati nousiku. Ndo zvatinotaurirwa izvozvo. Haleluya. Malebro kalistraka bojiria. Haleluya. Saka vavarira kuti unzwisise nokuziva magwaro. Vavarira kuti uzive shoko raMwari, unzwisise shoko raMwari. Vavarira kuti shoko raMwari riwande mauri. Ndozvanofanira kuvavarira, ndozvanofanira kungwarira izvozvo. Asi regai titarire pashoko redu ratapiwa naFudzi Kristu. Ngatitore kubva mubhuku redu raEpisodhi. Kwai Jesu vari kudzoka, asi vanenge vasiri kuvinga vatsvene. Jesu vari kudzoka, asi vanenge vasiri kuvinga vatsvene. Totora ndima yedu kutsamba yechipiri kuvaTesaronika, chitsauko chokutanga ndima yenomwe kusvika yesere. Kwanzi Ishe Jesu pavachauya vachibva kudenga, vachiuya pamwe nengirozi dzavo dzine simba, dzine moto unopfuta, dzichiranga vaya vasingazivi Mwari, vasina kugamuchira ruponeso rwaIshe Jesu muponesi. Haleluya. Fudzi Kristu votaura zvikanzi vatsvene vachabvutwa. Ndinowanzofarira zvinhu zvinonyorwa nenzira iyoyo, zvinotsanangurwa nenzira iyoyo. Tatoudzwa apa hapachina mubvunzo, kwai vatsvene vachabvutwa. Pachaita zuva vatsvene pavachazongoshayikwa panyika pano. Angava kune dzimwe nzvimbo anenge ari masikati, kune dzimwe nzvimbo anenge ari manheru, kune dzimwe nzvimbo anenge ari mangwanani, kune dzimwe nzvimbo anenge ruzuva rovira. Asi vatsvene vachangobvutwa, vachangoshayikwa. Haleluya. Vatsvene vachangobvutwa, vachangoshayikwa. Nyika yosara yoita bonderere kutsvaka kuti vaenda kupi. Vosara woita bonderere kutsvaka kuti vatsvene vaya vaenda kupi. Haleluya. Ndo zvichaitika nguva shoma shoma iri kuteera, uye zvichakaruka zvangoitika izvozvo. Vatsvene vachabvutwa, kwai zvekare muponesi vachadzoka panyika pano. Saka pane zvinhu zviviri zvatatotaridzwa. Vatsvene vachabvutwa, uye zvemuponesi vachadzoka panyika pano. Kwanzi asi izvi zvichaitika panguva dzakasiyana. Vakawanda havanzwisisi izvi, asi magwaro anotizivisa zvichaitika panguva idzi. Anotizivisa zvakajeka zvikuru. Muponesi vachadzoka panyika pano, asi vanenge vasiri kuvinga vatsvene. Vatsvene vanenge vasiri panyika panguva iyi, vanenge vabvutwa,
vaenda kudenga. Kubvutwa uku ndiko kuchatanga Jesu wozodzoka panyika pano. Saka kwanzi vatsvene vachatanga vabvutwa, votorwa, voendeswa kudenga. Mushure mazvo, mushure memwe nguva yakati, Jesu wozodzoka vari pamwe chete navatsvene ivavo. Haleluya! Vari pamwe chete navatsvene ivavo. Saka kureva kuti vatsvene, Jesu pavanenge vachidzoka kechipiri, vatsvenewo vanenge vachidzoka kechipiri, nokuti vatsvene vanenge vakambova panyika ka. Vatsvene vanenge vakambova panyika. Vamwe vavo, sekuziva kwatinoita, vakafa, vakavata, vakabva panyika pano, asi vazhinji vavo ndo vachaita zvokubvutwa. Ndo vachaita zvokubvutwa, vazhinji vavo. Vabvutwa kudaro, kureva kuti nyika inenge isisinavo, vanenge vasisiri pano panyika. Saka pavanozodzoka namuponesi, vanenge vava kutodzokawo kechipiri. Vakambouya vakava panyika pano, vakagara, vakavonana navanhu, vakaita mabasa, vakaita zvese, vakaenda norufu kana nokubvutwa, vakuchizodzoka vava pamwe chete namuponesi Jesu. Ndo zvinhu zvichaitika izvozvo. Haleluya! Saka anofanira kutonzwisisa kuti izvozvo ndo zvichaitika, kwaye isu tichadzoka pamwe chete navo. Tinenge tiri kuuya kuzoranga nyika ino. Bhaibheri rinotaura pamusoro penguva iyi, rinoiti zuva rehasha dzaMwari, kana kuti zuva rekurangwa kwenyika. Ndizvo zvatinoona mutsamba yechipiri kuna vaTesalonika chitsauko chokutanga ndima yechinomwe. Saka Jesu vachatanga varanga nyika, vozotanga kutonga nyika ino, vachaitonga kwechiuru chemakore. Makore aya achange ari makore erugare. Jesu vakatombotaura pamusoro pemazuva aya. Tinoverenga mashoko avo aya muna Matiyo 24 ndima 22. Inoti, matambudziko ose aya achati apera, kureva kuti nyika ino ichatanga yatambudzwa, muponesi wochizodzoka panyika. Saka izvino zvichaitika munguva shoma iri kuteera. Chokutanga, vatsvene vachabvutwa. Mushure mokubvutwa kwavatsvene, kwai nyika ichatambudzwa zvikuru. Mushure mokutambudzwa kwenyika ikoko, Jesu nevatsvene vaya vachadzoka panyika pano kechipiri. Kunenge kwava kudzoka kwavo kwechipiri. Saka zvinhu zviviri izvozvo ndo zvatinoona zvichange zviri kuitika. Haleluya! Ndo zvatinoona zvichange zviri kuitika. Kwai Matiyo 24 ndima 30 inoti, chitaridzo chemwanakomana wemunhu chichabva chaonekwa, chichange chiri mudenga. Marudzi ose enyika achachema, ose achaona mwanakomana womunhu achange ari kuuya, achange ari pamakore ekudenga. Haleluya! Achange ari pamakore ekudenga, achange aine simba rakawanda, achionekwa kuti ndimwari pachokwadi. Marudzi enyika achange asiri kutarisira kuti Jesu vachadzoka, anenge akaramba kumugamuchira Jesu, asi zvino anenge ava kuona Jesu ava, ndiko kusaka achazochema saizvozvo. Haleluya! Asi tarisa zvinotaurwa mundima ye10 yacho, inoti vachavaranga kudai pavachadzoka, vanhu vachiona ukuru hwamuponesi neumwari hwavo, vachizviona muvatsvene vavo nemune vaya vakavagamuchira, vanhu vachishamiswa namuponesi ava, nokuti imi makagamuchira uchapupu hwedu. Vanhu vachange vachiona Jesu muvatsvene vavo. Izvi ndizvo zvinotaura ndima iyi, kureva kuti nyika ndiyo inenge iri kuona Jesu ava. Havasi vatsvene vanenge vari kuvaona. Nyika inenge iri kuona Jesu ava muvatsvene. Ivo vatsvene vanenge vari kuuya naJesu ava. Vanhu
vanenge vari kushamiswa nevatsvene ava vachivaona kuti vanenge vachitova vamwari. Ikono tinongotaura tichiti tava vamwari, asi vanhu vanenge vachipokana nezvatiri kutaura izvozvo vachiti tinoreva nhema, tiri kuwedzeredza, tiri kushonyorora shoko raMwari. Asi musi iwoyo ndo vachazobvuma kuti ndo chokwadi naye, vanhu ava vanotori vamwari. Ungagotiti tiri vanani kana wava kutiona tichiuya takasiyana newe, tiri pamwe chete namuponesi, tichiburuka takafanana naJesu. Ungazotiti tiri vana moendizve, ungazotiti tiri vana chihera here, ungazotiti tiri vana mazvimbakupa here. Aiwa, ungazotiti tiri varungu here kana vakaranga, kana kuti vatema, kana kuti vachaina. Hauzogoni kuti daro, unenge wava kutoona kuti ndo vamwari ava. Haleluya! Vanhu ndo pavachazobvuma kuti ava vamwari pachokwadi. Izvi ndizvo zvinotaurawo Johani. Tinozviverenga mutsamba yake yokutanga chitsauko 3:2 inoti, pachauya Jesu tinenge takafanana navo, uye tichavaona sezvavari chaizvo. Saka isu tichadzoka pamwe naJesu, uye tichange tiri kutaridzika saJesu musi uyu. Vanhu vachaona Jesu matiri vagoshamiswa nazvo. Haleluya! Haleluya! Mashoko anoshamisa, anonakidza. Zvinhu zvichaitika kwete panguva iri kure kure, asi panguva iri pedo chose. Ndokana ndichida kutsanangurira vanhu panyaya iyi, nokuti vanhu vanopokana. Vamwe vanopokana kana tikataura tichiti Jesu vapedo kudzoka, kana kuti vatsvene vapedo kubvutwa. Vamwe vanopokana nazvo vachiti haiwa, zviri kure, hazvisati zvapedo kuitika. Vamwe ndo zvavanenge vachitaura vachiita izvozvo. Asi noona, hazvina basa kuti watarira nedivi ripi, hazvina basa nokuti wazviona nenzira ipi. Hapana ane zana ramakore rakamirira zvinhu zvakadai zvisati zvaitika. Hapana. Iko zvino ichokwadi kuti hatichisina makore 10, hatichisina makore anopfuura 10 vatsvene vasati vabvutwa. Hatichisina nguva yakadaro. Asi kunyange dero zvainzi tinayo nguva iyoyo, kunyange zvainzi Jesu vasara nemakore 100 kuuya, munhu avana makore 50, hatitarisiri kuti uchararama kusvika makore iwayo 100 apera. Achatomasira munzira. Uye kana munhu achinge atofa saizvozvo, zvatopera, nyika yatomugumirawo. Hachina zvimwe zvachaita, watongomirira zviitiko zvatiri kutaura izvo. Watongozvimirira. Uye ari kuzvimirira ari munzvimbo isingashandisi nguva. Haichanzi hanhasi chipiri, nhasi chitatu, tasara nemakore 2, tasara. Wangova munzvimbo iya yekuti zvazuro, zvanhasi, zvamangwana, zvose zvinongoita sokuti zviri pamberi pake. Chero pakanzi paita churu chamakore, haachioni chiri churu chamakore. Yake nguva yapanyika yakatokwana. Saka kureva kuti paari kutongofa achibva panyika panapa, kana anga ane zvaanga asati agadzirisa zvatovharana. Ndosaka tichiti gara wakamuka, wakangwarira, nokuti nguva yacho hauchina. Chero ukati Jesu vatsvene havasi kubvutwa mangwana, chero ukadaro, asi iwe unogona kungofa mangwana acho. Saka gara wakatongogadzirira. Haleluya! Asi toda kutenda Mwari, nokuda kuti vadzikristu vanogara vachitirangaridza zvinhu izvi, vachitidzidzisa zvinhu izvi. Ungotenda Mwari ko zvino, ungotenda Mwari, uchinamata uchizvipira kuna Mwari kuti uchavararamira, uchatsvaka kuvafadza, uye uchashingaira pamabasa avo. Zvikuru semugore rino tiri kutanga, tsvaka kuti ushingaire mumabasa avo, uchivashandira. Mabasa avo ndeapi? Nokuti vamwe vanoti ndoita sei, chero mubhaibheri vakabvunza toita sei kuti tikushande mabasa enyu. Tendeusa vanhu, paridzira vanhu kuti vatendeuke.
tsigira mabasa okushambadzwa kweruponeso, matsigire nemari yako, matsigire nenguva yako. Haleluya. Zvipire kumabasa atinoita muushe hwaMwari. Ita saizvozvo, ndokushumira Mwari ikoko. Saka tichinamata tichitenda Mwari. Haleluya. Balegosa drake yamala tromanzika. Delosi yamala gilias tremejiga. Baba, tinokutendai, tokurumbidzai, topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri. Nokunamatai, ndoda kutenda, ndoda kumumwe nomumwe wapinda neni pamunamato. Tomuropafadza iko zvino nezita raJesu. Saka ndokurayira kuti ubvise ruoko rwako pamusoro pake. Haana chake mauri, iwe hauna chako maari, nezita raJesu. Ndokurayira kuti ubvise ruoko rwako pamusoro penyama yake, muviri wake, chidzinga zvirwere muviri make, nezita ramambo Jesu. Kana wanga uchirwara, uri kuporeswa iko zvino. Bvuma kuti waporeswa nezita raJesu, utange kurarama somunhu mutano muzita ramambo Jesu. Tinokutenda nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Tisati tapedza, toda kuti tiwane nguva yekungorumbidza Mwari. Kana wanga usati waponeswa, toda kuzonamata newe mushure maizvozvo, tichikubatsira kuti ugamuchire Jesu. Mwari akuropafadze. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Amen. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi.
mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.